hatisi kuramba utanaro koye kuenda aufa yekubva panyika muri kuti kudii nayo 13:1 dzazvakazarurwa akuti mweya waMwari atibatsire tingobata zvishoma shoma maviri dzatinawo the other kingdom, the kingdom of darkness and the kingdom of light. Hallelujah. Nekuti mai akaini munonamata Mwari mupenyu amunoti mupenyu. Kune rimwe divi izvozvo riri kunamata mumwe Mwari amunoti makafa anenge achinzi peniko. You can only belong to one kingdom. You cannot be in the kingdom of darkness and be in the kingdom of light. It's either you are dwelling in the kingdom of light or you are elsewhere. Verse 1. Jonah chinyora ari pachitsuwa chePotmas. Achotomorwa maziso asisaona ari bofu. Anoti ndakaona chikara chakanga chichikwira chichibva mugungwa. Chakanga chiine 10 horns. Chakanga chiine 7 heads. Pamusoro penyanga pakanga paine korona dzine gumi. Napamusoro pemisoro pakanga paine mazita anomhura Mwari. Website kwedu isu. In other words, remember, when we praise God, the other effect on the side, we are downgrading Satan. Jesus. But you know, Marikuno, Tilgumula Satan, Unoirani. Parikunzi ndakaona corona tinema zita yakumura Mwari. In other words, in the kingdom of darkness, mazita anenge achirumbidza the devil. Ndida kuti mindset yako ntere mushe. Ndinoziva kuti nesaidira unonamata ndatonamata tese. Handizvozvo. Loko unofanira kunzwa iwe. Ndiri kuti imi pamunenge muchiti diablos munyengeri baba. Tinenge tichingoti Jesu akatendeka. Saka in other words, Satani paanorumbidzwa achinzi ndiye Mwari, wedu anenge achinzi chimwari. Ameno kana bana kuti mai kuri na maya ndikati mimi na ava makangosiyana pakuti mumwane mari tiri kuti mumwe wacho chini izvozvo ndikati pakati penyu pane hwana akashata tiri kuti mumwe wacho akadii makundidzwa kushosho patinenge chiti nyasha kunamata Mwari. Saka kutera dzimwe dzidziso kuterani lakuti ubude muno nhasi uchinyatsodzwisisa mushe kuti kana une kamunamatiro kasingatowirirani naMwari, there is no doubt that you are serving the devil. Takambonamata kwairurwa tese nariyo naMwari nenanezedza muchena waMwari dzinopumawo kudangarosvikana wozonyatsoenda pane zvinhu zvacho. Ini tine godo tinotodzwa kuda kumonyatova netiwanhu muchechi kuuraya. Paunongotanga kutaura izvozvozvo, you are actually confessing kuti inini naSatani tiri hama nehama zingaiti, but tiri kuzama kutiza kukingdom yake kuti ndiuye kukingdom yaMwari. Mwari obva ati kana zvida kuya kuno kururamiswa nekutenda, yobva ati aiwa ndoda kururamiswa nemabasa emurayiro, kureva kuti pese paunenge uchikudza basa remurayiro unenge uchikudza Satani. Nekuti murayiro wakauya kuti zvivi zviwande, zvivi ndezvekingdom yake. Aiwa kaiverengeka inini hati muna here havhangeri ndatonzwa kuti vhesi yake zvivi zvakapinda, murayiro wakapinda kuti kudarika kuwanda. Kasi yahavhangeri tinachita 1 vhesi handisimbokudza kuti vhesi yake kana chapter ndichangokudza kuti ende kuna vaRoma, ende kuna vaRoma mozotsvakwa zvino maswero.
pavhesi madzimai avo anobvisa $5 muchechi. Kana wewe wana baba vakasira vabatsira baba. Tiri kuti the reason yemurayiro kuti uiswe panyika, hapana chakanaka chaidiwa nemurayiro chikuru, kunyange vamwe magwaro achiti chinovavarirwa nemurayiro rudo runobva pahana yakachena rusina kunyengera. Haleluya. Shoot the verse 20 in Romans chapter number 5. Murayiro wakapindawo kuti kudaka kuwande. Sokorora. Murayiro wakapindawo ationa kuda ndorowa vanhu kana kukoda ndorowa ndinengati Bible inotrowa mwana. Yes. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. Sokorora. Murayiro wakapindawo kuti kudarika kuwande. The reason of the law was so that sin would multiply. Law was serving as a catalyst of sin. Murayiro wakapinda kuti kudarika kuwande. Tiritese? Yeah. Huh? Please nemurayiro ndeiba. Huh? Kudarika kudini? Kudini kudarika? What is kudarika? Huh? Kutadza kuwande. Saka murayiro pawairamba uchiwanzwa Moses utaona vaIsraeri uta chaingoitwa ipapo kuseparata munhu naMwari. Zvino kudarika kwapakawanda zvivi zvichiwanda. Murayiro wakapinda kuti kudarika kuwande. Yes. Zvino zviripa zvakawanda. Yes. Nyasha dzakawanda nokupfuurisa. Uri kuona here kuti murayiro uchiuya, the kingdom of darkness was being given power. Pane simba raenda kukingdom isiri yaMwari. Kusvika Mwari ati tadzibopa nekumuswedzi toita sei kuti zvivi azidanodzokorodzokoroka manyai 21. Yes. Kuti zvivi sezvazvakabata ushe parufu, saizvozvo nyasha dzibate ushe nokururama. Nyasha dzakadzi zvivi zvadzabata ushe, kururama kakuchibatewo ushe. Saka unozonzwa kutaura pa118 dzazvakazarwa anoti kudii? 118 dzazvakazarwa anoti kudii? Anoti kudii? Anoti kudii? Naiye mupenyu, ndakanga ndafa. Tarira zvino ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Kiri dzerufu neHadesi. Ndine kiri dzerufu neHadesi. Chakwandiri ndiJesu ari kutaura. Ndakanga ndafa rini pamuchinjikwa. Kuda kuti when Jesus went on the cross, akanobvuta ki yerufu, akanobvuta ki yeupenyu. Inzwa achitaura pana Mateo chapter 11 verenga verse 30. Toda kudzoka kuna zvakazarurwa kwatangati. Nokuti vaprofita vese nemurayiro. They prophesied unto John. Vaprofita nemurayiro vakaprofita kusvika kuna John. Zviri kurevei magwaro ese, the prophets and the Old Testament law, vakanga vachitaura zvokuti Kristu anouya. Paati ndakanga ndafa, aiuya kuzoitei kuzofa. Yes. Ndiye Elia. Yes. Yes. Rudzuru kuti chakufananidza nei? Rudzuru rwakafanana nevana vagere padare. Vanenge vachidanidzira kushamwari dzavo vachiti takakurirai. Mukasatamba tikadii futi? Johani akauya achinwa asingadyasikana, wakatani mweya wakaipa. Zvino mwanakomana wemunhu ndobva auya achidya achinwa. Woti mutadzi anokara. Yes. Yes.
asingadye chikafu aidya mhashu neuchi zvikanzi rine mweya wakaipa ndosaka richiramba mbatatisi nezvimwe zvinonaka. Jesu ndobva auya achinwa achidya zvikanzi check ye a Republican, a friend of sinners, anomwa nekudya. Ndoda kuti muverenge vhesi ya11. That's my verse of interest. Unoti kudii? Kune wakaberekwa nevakadzi. Verse 18 yacho waprofita nemurayiro zvakaprofita kusvika pana John. Ndoda wani John anosika simuka John kasika aikona kutya kana chechi just stand up. Yes, John Baptist paakauya aiparidza vhangeri raJohn rakanga risina zvimwe mukati, raiti kuna ari kuuya ndiye Kristu, tendeukai mutende kwaari. Ndo vhangeri raJohn. Haana kusombobvira ati ndipewo chegumi netumari ndakakuudzai nyaya dzinonakidza, kureva kuti unto John Jesus is being talked about kuuya kwake. Handizvozvo? Saka pari kunzi murayiro unoguma navaprofita pana John. Zvinoguma sei? John ndiye aiti anouya, hapana imwe profesi ichaitwa pamusoro pekuuya kwake. Pedzai baba mai musuti. Asi muduku musho kudenga. Zvikanzi kunakaberwa navakadzi hakuna kumuka mukuru kuna John, asi muduku musho wekudenga ndiye mukuru kwaari. Kubva pamazuva aJohn Mubhabhatidzi ndeapi mazuva aJohn? Vachitambeti matitibvunza kuzoma tigere pasi. Mazuva aJohn Mubhabhatidzi ndeapi? Because pari kuti kubva pamazuva aJohn Mubhabhatidzi kusvika zvino ushe hunopambwa nachi vapambi vanoutora nesimba. Chimirai ipapo kubva pamazuva aJohn ndeapo. Mazuva aJohn tibatsirani tisapedza nguva. Mazuva aJohn ndeapo? Mazuva aJohn baba nekachinzi mazuva aJohn kubva musi waakaparidza kuti iri ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, ndoanekachinzi mazuva aJohn. John akauya kuzoitei? Kuzoratidza gwayana. Paanokuratidza gwayana ndo mazuva ake. Hanzi 143 John kuda kuverenga. Alright. Tiri kuti isusu John akakuratidza gwayana, nyaya dzacho dzatopera, ndo nyaya dzaakavinga atopedza basa rake. Saka kuri kuti kubva pamazuva ako iyo shamwari John wewe kusvika zvino ushe hwekudenga hunopambwa, vabati vanoutora nesimba. Tinoti mavhesi ofuti. Saka Mateo akainyora achiti hunopambwa, vamwe vakainyora vachiti hunoparidzwa. Chii chiri kunzi hunopambwa? Before John, which is before Christ. Takoti before John, tatoti before Christ. Before Christ, munhu ane simba panyika ndiani? Kasika nemaanza, kasika Moses. Murayiro. Hanzi murayiro. Yes, mama. Hanzi there's no wrong answer. Ambuya mvangeri. Kingdom yakanga ichikontrola ndeipi? Makungoti kanganisa. Before Christ, atavanengesa zvakanaka zvakazarwa wani akati pandandisati ndamuka kii ndandisina, saka akanodzitora kupi? Tesika dzinenge dzina kana dziri kwatesi. Saka kingdom yakanga ichibata ichi before kingdom yedarkness tikuira. Saka pari kunzi ushe hunopambwa vanohutora nechisimba. Kune hondo iri kuitika padzika mukomana pamuchinjikwa. Satani ari kutsapfurwa nemukomana, vari kukiyana singaiti pamuchinjikwa pari kuitika izvi. Saka kune peto iri kurirwa kuno, ndo peto yandoda kuburitsa pana zvakazarwa 13. Saka Jesu ari kunopamba, ari kuparidza, ari kutora ushe. Ndipe ushe hwangu, handisi kuda nawo, ndipe ushe hwangu. Ndopaunozwa zvakazarwa chapter 12 ichiti kwakaita hondo kudenga uko. Shato ina vatumwa vayo yakarwa, Mikaeri ana vatumwa vake.
Ipa parukudzimika iri pazvakazarwa chapter 12. He is a resemblance of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Saka isu tiri kuti kudii? Tiri kuti Jesu paanoenda pamuchinjikwa kune tuma battles ari kuitika. Battle yaari kurwa nevanhu kuno nebattle yaari kurwa nemuchinda wenyika ino. Tiri kuwirirana. Dzokererai pana zvakazarurwa chapter cha 13. Chapter 13. Pamakamasira ipa. Chikara ichi chandakaona. Chikara ichi chandakaona. Chakanga chakaita sengwe. Yes. Netsoka dzacho sedzebere. Yes. Nomuromo wacho somuromo weshuva. Yes. Shato ikachipa simba rayo. Inzwa. Tiri kuona a beast. Ndizvozvo. Takuona pauya futi chimwe chiri kunzi shato. Isu shato toiziva. Shato ndiani?